Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Munyaya iri kutsemura nyaya yashaisa vanhu hope kunokuwadza extension kuHebert Chitepo Cooperative. Kune vana vatatu vakashaikwa. Vana ava havasati vambosvitsa kana makore mana. Vaviri vari kunzi vane makore matatu. Umwe wacho anga akatopfeka mutambo ari kunzi ane gore ne10 months. Tauya pano apo patauona vazhinji vakaungana vachiuya kuti vazove vanobatsirana pamwe chete nemhuri kutsvaga vana. Avo vatataura navo vamwe vatizvoni havasisina kana nezano, vakaedza kutsvaga kwese kwavaifungira, vakakudubira migodhi hapana chavakawana, vakaenda kune nzizi hapana chavakawana. Tataura nemukomana wepatakshop uyo ati vana ava akapedzera kuvaona vatombouya vatamba naye vachibva vaenda kuseri kwetakshop. Ini vana ndakavaona makuseni, vana mai vavo, mai vemwe mwana vachitsvaira apa. Saka mwana akauya ari wana akatouya akatoti bamunini aitopinda mutakshop. Tototi bamunini zvakati but anenge akamira vamwe vana vacho kuti vamuke kuti vaone wekutamba navo. Saka vamwe vana vake pavakamuka shamwari dzacho padzakamuka akabva abuda atanga kutamba atodzoka kubva kutakshop kwangu vautambira panapa. Saka kutamba kwaita vana vanotamba vachitova vakamboenda kutakshop vakamboya kunoko vombodzika kudzasi vomboendawo kumaraini, asi distance yavo yavaitambira izi radius maraundi 100 meters. Vanga vasingatambire distance yekuti vaenda kure nedzimba. Inino vanoenda patakshop nekuti tiri muradius mavo imomo. Saka vana ava ndakaburitsa chiya kuchiri kutonhora vatatogara panze vakatombouya ndikavaona vese vari 3 vakatomboita 4 neumwe mwana wekuzasi uko, asi anenge akazokurumidza kudzokera but anga ari mazera mamwe chete. Saka kutamba kwavaita vakazoenda kuseri kwetakshop kucar park kune chikapoti chiripo chachinesunuka kudhara. Ndo pandakapedzisira kunzwa vachitamba. Inini semunhu anga ari pabasa rangu ndaiti kana customer ikauya ndaipinda mutakshop ndotengesera ndombobuda ndogara pamushana. Saka pamomenda kwakatanga kuti kakupisa ndakazopinda kugara mutakshop sezvo kwakava kuita kakupisa. Pasina chinguwana ndakazonzwa vana mai vevana vakutsvaga vana. Ndakatotaura neconfidence ndikati vana vari kuseri kwetakshop kuchikapoti ndokwandambonzwa kwandapedzisira kunzwa vari. Vachienda kuya havana chavakawana. Ndatongonzwa kuti vakaona zvinhu zvinenge zvimavhu zvavaiunganidza nezvavaingounganidza sevana vaitamba but vana kwaakusisina. Saka isusu hatinambokurumidza kubatwa nekutya, tikangoti maybe panewo kana mujira mevanhu mavapinda kana kuti wafamba ka extra distance kawaenda wachawanika. Patangomirawo takadaro chiti achiregei do sezvo vabereki vacho vari kutsvaga. But vabereki ava havana kunonoka kutsvaga vana zvekuti patakapedzisira kunzwa noise maybe in less than 30 minutes vabereki vangu vakutsvaga. Isusu choti vanga varapa manje zvezvo hazvina kana 30 minutes. Vabereki kutsvaga vana mulocal mese maifungidzira havana kuvawana, kutopedzisira vakutofamba distance dzakati kurei kubva pa 100 meters radius yaitambira vana matiri macho isusu. Patatozoona kuti kana vana maybe vaita musikanzwa vanogona kunge vaenda kure, asi vakanzwa nzara vachadzoka because wapamba neumwe ari kunzi ma3 years nge4 neumwe anga ine gore ne10 months. Chiti kana vanzwa nzara vanodzoka kumba because nzara ndio changuvapusha kudzoka kumba. Imimi musanyanye kutya henyu vanodzoka. Varamba vachitsvaga vana havana kuvawana, varamba vari kutsvaga vana havasi kuvawana. Ndopatakazoti madistance yamakutsvaga imwe mwana wacho ane gore ne10 months hapana paangafambe kubva kana sekuno achienda kuWhite House, pane distance yakakura. But ivo vanga kutotsvaga kwese semunhu ari kutsvaga unenge usikachazivi kuti wobata papi usiya papi, vanga vangotsvaga pese. But vana havana kuwanikwa. Tikati saiwo mumagurupu emaresidents vanhu vakaona vana vari kungofamba vasiri kuziva kuti vari kuenda kupi vanogona kuti vana tavaona vari pakati magurupu zvichiwa nyaya yaiswa nyaya yemagurupu. Tikambomirira tikati magurupu totowana bhozi zvaakukwanisa kuonekwa nemaziso evanhu vakawanda, asi kutaura chokwadi magurupu hapana akati aona vanhu. Tikati maybe pakuchati hunderere, munhu akaona mwana achifamba murodhi angangokurumidza kuti mwana uyu arasika, asi ukaona kwati hunderere munhu akazoona mwana ari panze vari payadi pake achati mwana uyu abva kuno. Zveshuwa kwakasvika pakusvipa hapana ripoti yakabuda kana kunzi vana vari kupi kana kunzi vana. Ndopatakatanga kurohwa nehana kuti saka zvino vana vari kupi. Kusvika tirare kusvika mangwana vana havasi kuwanika. Kusvika pazuva ratiri zviri kundibata zvekushaikwa kuwana because vana vandakatoona musi wacho vese ndingati vese vacho vakashaikwa nezvavanga
akapfeka zvinhu zvachimupfesa kadiki chitoti kamwana akanefuruka akapfeka rombo ndakatovaona. Kozoti mumwe wacho aigara achitongouya everyday aitomirira vamwe wake kuti wazotange kutamba ari dzongo ari kwandiri mai wacho achitoera payadha pavanenge vachingoona kuti mwana ari patakishop. Saka ndiri kunzwa kubatikana bhosi zvinobata zvokuti chero isusu panoita bhizinesi redu unotoodha zvinhu zvizoti izvi zvinotengwa nevana then izvozvi izotoona kuti zveshuwa pane zvakatoitika hapasina production. Saka ipapo ahuna uri mutakishop pane mota dzaipfuura here une dzawakambonzwawo here une kana mota yausingazivi yakapfuura nekunoko here kana kuti wakaonei hapana zvimwe zvawakamboona? Isusu patiri pana uri kuona pane ka-T junction kuseri car park panopfuura nemotikari dzakawanda. Hazvimotikari zvekupfuura zvaipfuura pati kuti uzoise question mark pamota one yandikati ndakaisa question mark inini hwangu handina. Plus nenguva yekuti kana kwakupisa unenge wagara mukati unenge wakutongolimitwa zvinhu zvaunoona. Saka unenge wakutongoonawo munhu auyawo pakaunda achida kutenga utonzwa kuti ada kutenga chii. Zvokuti ndingave nemotikari yandakaona yandakafungidzira handina. Asi kuti motikari dzaingofamba uye ukapaki dzinenge dzakapakawo dzimwe dzichimbopakawo masikati zosimudzwa kuenda nemuridzi wayo. Because vanochengetopaka vanenge vapo manheru asi masikati vanenge vasipo vanenge variwo vachitawo zvimwe because basa ravatenga unonyanya manheru. Zvichida kuti kukapaki kwakusina munhu akanga ariko masikati yayo pakashayikwa vanhu. Munhu anganga aine responsible inga achichengeta masikati I think kwakusina. Asi kutiwo maybe kune ako akanga ainako but zvinonetsa zvokuti munhu akaona kana kuti mumwe munhu angonanga akatoona vana vachinzi pindai mota asi nenyaya yekuti haazivi kuti vabereki vemwana uyu havasiriwo ava. Asi kwandiriwo zvazviri nyore kuti dai kuri ndakaona because ndoziva kuti vabereki vevana ndi ava neava. Zvokudai kuri ndakaona pamwe ndaikwanisa kutoti vana venyu vapinda motikari asi zvikaonekwa nemumwe munhu asingazivi vana nevabereki anogona kungoti handingabvunzi zvine inini zvevana vari kupinzwa mota nevabereki vavo. Zvichireva kuti actually appealing kuna anyone kana kuri kuti pane munhu akaona vana vakapinda mumota ndo vatiri kutsvaka nhasi pano. Ndizvo kana paine akaona vana vachipinzwa mumota ndo vatiri kutsvaka. Tataura nevanogara kuno baba vativo zvinokatyamadza nekuti vana ava vaitovaziya vachitovaona vari kumhiri kwerodhi vakatoisawo kuedza kugadzira hampu kuti vana ava vakwanise kukurosa zvakanaka vachiuya kumba kwavo uye vari kushushikana pamwe chete nemhuri yashaya vana iyi. Chiitiko chatirwadza zvisingaiti mucommunity kuti vana vangoshayika from nowhere zombodza vana vashayika. Vana ivava vana vanotambira panapa. Inini pamba pangu ndipanapa. Ndini ndakatotarisana nevana ivava ndichitotamba navo ndakatoisa kahambako ndichitoita kuti vana ivava vasatsikwe kana vachikrosa vachiuya kumba kwangu. Vana vandiri kutamba navo musociety inoi ini ndotrena martial arts. Ndakamhanya kufonera vakomana vandotrena martial arts kuti vavhare rodhi dzese vatarise murodhi kupi nekupi kunopera makombi kupi kuti tonoti vana vaenda kupi zvavanzi vana vashayika. Vakashayika vana vakatoshayika zvachose. Saka ini chandonyanya kukumbirisa ndechekuti mapurisa edu atinoshanda nawo muno dai vachigona kuti pakanga papiwa ripoti vasamira kuti 24 hours dzikwane ngavauye muno togona kuita maroad block tovhara rodhi dzese togona kusecha motikari dzinenge dzichibuda nezvinenge zvichiitika kuti tizive kuti vana vafamba sei vaenda kupi nekuti vana vadiki vana vanopfeka mapamba vana vadiki fanika iye anga aine mapamba hatitarisiri kuti mwana anganzi anobuda kana kuenda kumashopu mwana wekuti anenge ari padhuze. Saka zvinhu zvekuti tofanira kubatsirana kuona kuti mwana iye aenda kupi zvii zvaitika tichibatsirana tiri pamwe chete nemapurisa. Kana uine mapurisa unenge uine pawa nekuti ndo vanotimirira muno munyika. Kana usina mapurisa hatigona unomisa munhu parodhi apa ndiri ndega ndichimumisa anogona kuuya achitaura kuti ndarobwa ndazotorerwa mari yandanga ndinayo vanhu vandimisa vakandirobha. Saka kana uine mapurisa unenge uine pawa nekuti mapurisa ndo vane simba rachona iroro isi tozobatsirana navo tiri mumashure mavo. Vana ava vanaye vasikana here vakomana? Vana ava vakomana vese vari vatatu vese vanakomana. Saka chiitiko chekunzi vanakomana zvinhu zvagara zvichizikanwa kunzi vanakomana vanhu vanodiwa kuitiswa mabhizinesi nezvakawanda. Saka zvinhu zvakabva zvakurumidza kuti bata izvozvo kuti vana ava vaenda kupi nekuti kuzodokerwa nezuva tichivashayiwa. Nguva dzandakaona inini vachitsvaga vana ndakavati aiwa musatsvage vana zvenyu izvozvi imbomirai pamwe vana zvakoskera kuine magetsi nhasi pamwe vari kuona makatuni mudzimba vane mumbama varimo vari kuona makatuni. Patakazoona 3 dzakwana tikati ava hapana kana mwana ari kumbodzoka apa vana hakuna. Takamhanya tikatorana nevakomana tikaenda kurukova
kune karukova kari kukoko tichienda Fountain Blue tikanotsvaga mukarukova ikako takatsvaga karukova kese panobhagujiwa panoitwa sepanocherwa mvura tikati pamwe vana vangoti rega timboenda kurukova tinotambira kunocherwa mvura vanhu vachidiridza zvimagadhini zvavo takavashayiwa vana tikatsvaga nemvura nezuro tikadzokera futi tikanotsvaga mvura tikati pamwe vana vanenge vatiyangarara vabuda pamusoro pemvura kana vari vakawira mumvura migodhi yekunoku yese takatsvaga mugodhi yakakiwa hakuna mugodhi wakavhurika wekuti tingati mwana akazowira mugodhi hakuna saka takatsvaga tikashayiwa saka izvozvi tatova noway tatopererwa kushayiwa kuti todii tambozama tanamata taita sei tadii asi zvakangooma zvinhu zvakangoma kushaya vana vadiki vakaoma ari munhu mukuru munotaura kuti pamwe aenda kubhawa pane kwaenda kunomwa kana pane zvaaenda kunoita zvino vana vadiki unoti aenda kupi ende mwana mudiki munhu anoda kudya nguva nenguva ozoita 3 hours asati adzoka kumba kana mwana ukanzwa muvharira mumba unotomuti chimboenda kumba kwenyu unodya hazvigoni izvozvo saka zvinhu zvikutishamisa kuti chiitiko chakadai sachamboitika munharaunda ini zvatanga ipapa nekubva pangotorwa vana nekubva vatoshayikapo vanakomana vega vega hapana mwanasikana zvinhu zvinorema. Pane mazuva mangani vana havashayika? Pane mazuva 3 vana havashayika vakashayika musi wechitatu kuma11 ndo pavakatanga kunzi vana vashayikwa kusvika izvozvi nanhasi hatina kana information kana yatinayo. Pakambonzi nezuro pane vana vawanikwa kwakati pane vana vawanikwa kuwadzana pane vana vawanikwa kupakiriji takatotarisa tuvanero tikaona kuti havazi vana vedu vana vetongo zvifambiro zvavo zvekuti vanhu vakanga vakufunga pamwe zvamakandwa mumagurupu vana vemunomo vari kutenderera vatanoona havasi vana vedu saka hazvinhu zvakatiomera zvokuti kuri kuti mimi muri kutaura kune vanhu vaita zvakadai so vakatora vana chii chamungade kutaura kwavari kana kuti munhu akagara izvi ari kuronga kuti ndine zvandoda kuita anoziva kutora mwana wemwe munhu vakatora vana ini ndinongoti dai vanga vari vamwe vanzwa tsitsi vadzosa zvavo vana mwana mudiki haana chitadzo haana chatatadza haana chaanoziva saka ngavadzose vana vanongouya voregedza vana vongovasiya zvavo kana kumashopu kana vachiitika kuti tinorohwa nevanhu kana kuti tine zvatinoitwa vanongosvika pamashopu vodhiropa zvavo vana voenda havo kwavanoenda vana vowanika nekuti chikuru ndechekuwana vana kana pakaita vanoita minana yavo ngavaite minana yekuti tiwane vana tikawana vana tasungunuka nekuti vana ndo vatiri kuda ndo vaita kuti tigare pano tichitsvaga vana ivavo kuti vanowanika sei toita sei saka ane mazano akainawo ekugona kubatsira kuti vana iva vawanike ngaatibatsire vana vagone kuwanika vana vakawanika tasungunuka. Mataura nyaya yekuti zvichida kune vamwe vanhu vangade kutsvaga zvemabhizinisi nevana chii chamuda kutaura imimi pamusoro pevanhu vari kufunga kuti munhu unokwanisa kupfuma nekuromba? Munhu haukwanisi kupfuma nekuromba unopfuma nekushanda. Urombo vanenge vachiita vanhu vanenge vachinyeperana kuti ukazotora musoro womunhu unozodai unoona na bhebhi kwanda munhu unodii ngavasave zvifungidzira izvozvo. Ropa remwana rinoyera mwana mudiki ropa rake rinopisa ngavadzose vana chikumbiro changu ndechekuti ngavangodzosa vana musociety vodzosa vana zvakaoma kubereka munhu achiberekera muvhu achiberekera vana zvokuti mwana anongoshayika beta kunzi mwana afirapo moenda motora mwana iye moenda monoviga zvinenge zvakareruka pane kunzi mwana angoshayika from nowhere asi kuzikanwa kuti akafamba sei hapana kana ane direction yekuziva kuti mwana akafamba sei vakazodii vakapedzisira kuonekwa papi kana vakanzi vakatorwa nemotikari yakavatora hapana kana ane information yekuziva motikari yakatora vana ivavo saka zvinhu zviri kutiremera kuti vatorwa nechi chaitika munge vatorwa nechamupupuri vangoshayika vana havafana kushayika semashayikiro avakaita iwayo anotibata anotirwadza musociety. Iko zvino izvimimi secommunity tikuona panapa pakawanda vanhu vanotogara muno mucommunity chii chamuri kufunga kuti mucharamba muchiita? Imimi taona pane maposters agadzirwa uye mataura kuti vanhu vakambofamba zvii zvimwe zvamuri kufunga kuti zvingaitwa? Isusu secommunity papa pane vakadzi vatofamba mucommunity vari kukorekta mari $2 paimba toda kutsvaga vanogona kutibatsira vanoti vangatibatsire mari yedu ikangokwana ipapa toona kuti pane mari toshedzera vanogona kutibatsira vacho vanoti vanoita minana vanoprofita pane tsono vanoprofita pane votibatsira kana vari vanonzi vemagadhi vanonzi magadhi anofamba achinzi hanzi anotarisa kutresa kuona kuti zviri kubva papi zvichienda papi vanobatsirana nemapurisa votibatsira vogona kutibatsira saka mari yedu ikangongana ipapa toshedzera mari iripo vogona kutibatsira vanotibatsira voya votibatsira. Tataura namai vatizvoni ivo mashandiro emapurisa anorwadza nokuda kuti dzimwe nguva unopiwa nguva yekunzi unozodzoka kana washaya mwana asi nemamiriro anga akaita vana ingadai vakaita chipatapata zvichida pamwe dai vakaisa maroad blocks vana havaikwanisa kunge vakawanikwa. Chiitiko chakaitika kunoku chinorwadza. Vana sekutaura kuri kuita ana amai vana vaitotamba vanonzi vanosiwanzotambira pamumango apa
Saka namai vanga vangojera kuti vana ndo nzvimbo yavo yavanodini yavanotambira. Vana vachibva vazongobva extend vobva vanosvika apo mukuona ka distance kadiki diki patakishop apo. Ndo pavakapedzisira kuonekwa vari. Saka kuti tichiziva kuti munhu uyu munhu agara anga kaplana kana kuti zvakangoitawo coincidence hatichaziva, asi inini maonero angu munhu uyu kwao munhu anotoziva nezvemunhu. Otherwise munhu akatomboloja muno kana kuti pamwe tine mugari wemuno ane hunhu sakaruramawo hatichaziva. Nekuti vana kungotambapo vana vounganidza mavhu vachiita mahumbwe wozongonzi 5 minutes vana vanga vari panapa vana havasisipo. Zvinhu zvinorwadza mukugarisana ka dai tazogarisana zvakanaka. Kana kuri kunziwo tiri kutsvagawo vanotibatsirawo tichigarisana navo vanoloja hatizoziva mavhetero kuti tizwe kuti uyu hunhu hwake hwakamira sei. Asi dai vanhu tazongoitawo mwoyo wokubereka, nekuti kana ndakatarisa tese vari panapa hapana munhu asina kubereka. Hakuna munhu asina muzukuru, hakuna munhu asina mwana, hakuna asina hanzvadzi. Kana uchiri mwana mudiki but une sibling yako yauinayo, wonzwa kunzi wako mwana kana kuti hanzvadzi yako ndo yaitwa izvi, how do you feel? Iye zvinezvi hatisi kutogona kuita mabasa mudzimba. Nguva nenguva tiri kutongouya pano tichibvunzana zvakamira sei to the extent yekuti taane confusion yekuti kana ivo vaye vanonzi vanobatsira venyu chivaye ndononge vekunyeba ini, nekuti dai vari vechokwadi ndopa vanobuda vachimhanya apa panyaya dzakadai nekuti nyaya yedu yatenderera. Ngavauye vaendese nyuchi dzachona ikoko kune vanhu vakadini vakatitorera vana. Isusu tarisiro yedu ndeyekuti tichaonawo vana vedu vachidzoka, nekuti 3 years and some months, then 1 year 10 months akomana zvimwe zvachona soka. Tiri kunzwa bundu, tiri kurwadziwa sevanhu vemuHebheti Chitepo, tiri kurwadziwa zvakanyanyisa kuti unyatsofunga kuti vana hakuchisina, hatisi kuvaona, vachauya rini, vari pai, mumwe wachona anga akatopfeka pamba. Saka iwe kuramba ukachengeta mwana ane pamba uri kuitei? Oraiti hurumende ngaipindire itibatsirewo. Shuwa tachema tateterera. Kana ivo vanonzi vanoda kumira sema MP semakansela ndopa vanofanira kuonekera apa, kwete kuda kuzoonekera vanhu makukampena nekuti muda kuisa mari muhomwe. Tachema tateterera tega tatadza kwese kumarukova kuti takasvika uku. Ini ndiri one wevanhu vakatoenda nezuro, handigona kufamba nyatsofamba ini. Ndakagamina ndikadzika ndikaenda nevarume vamwe vangu vari apa. Takaenda tikanotarisa tikamboedza mutsanga mese tikatsvaga hatina chatakaona. Tikadzoka tichiti vane migodhi tichimbotarisa kuti chimbodini. Ipo panapa migodhi yese yatariswa hapana, ende mugodhi yese yanga yakavharwa nekuda kuti mvura yakanga iriko. Kuno kutoshandisa mvura yemugodhi kana mvura yepatepi kusina. Musi wakabiwa vana mvura yanga iriko, migodhi mizhinji inenge yakakiwa. Saka iri ishu yemugodhi, vana mugodhi havamo. Vana takabirwa vana. Iye akabawo vana ngaanzwe tsitsi. Kana kuda kuita hupfumi hwekuti unoita hupfumi hwevana asiri wako, wochirara imba iyoyo kana kudhiraivha motikari yemwana wemumwe munhu. Dai Mwari vapindira. Ndiri kungoti Mwari pindirai. Tichiona kunyange panoshayikwa vanhu vahombe kana mwana unomhanya kumapurisa tunobatsirika, wosvikako vanokupa nguva yekuti vachazotanga kuita zvichida mushure mezuva kana mazuva 2 kana 3 chaiwo. Umwe akatombonzi 7 days. Chii chamuda kutaura imi pamusoro pemutemo wakadaro iwowo? Nekuti ini pandiri kumhanya ndikuti zvimwe zvichida munokurumidzwa kuita zvimwe zvekuti mwana awanikwe. Inini pari panyaya yemapurisa mutemo dai vachitanga vatarisa munhu ari kunzi ashayikwa uyu akakura sei, because handingaise 24 hours kumwana ane 3 years haana chaanoziva. Dari mwana ane 18 years kana from 15, kana ari musikana toti pamwe atizira, kana ari mukomana toti pamwe atorwa nemadrugs ameno kwaadini, but not 3 years ne1 year 10 months. Chokwadi ipapo mutemo kaka ngauchinjwe, ngavatange vaona, ngavanzvere situation kuti yakamira sei, nekuti pamuchanditi 24 hours chokwadi ndingarare hope mumba. Mwana ane 1 year 10 months ari panze. Hameno ipapo mutemo dai wagadziriswa. Mapurisa tiri kuchema nawo zvakanyanyisisa. Mapurisa tapota kana tauya kuzoripota kurumbidzai kutora action.
nekuti zvinezvi kana mukada kuchizotanga kumhanya hatichaziva kuti vana vari papi, pamwe vakatourayiwa, dai vakakurumbidza, pamwe tanga tichaona vana vari vapenyu, dai vakaisa kana kumabhodha kwese nemarodhi bhuroko 2 minutes daigona kutovawana vana. Pate zvinezvi muvengi takatomupa nguva akatotambarara, kana kuri kuenda by road by what vana vakatodini, vakatoenda. Hatichaziva, takungoti Mwari, dai Mwari vapindira tavawana. Munhu iyeye ngaangoita chadzimira, kana ivo kuita confusion vanhu ivavo vese vari kagurupika kuno kuti hazviitwe nemunhu wani syndicate. Ngavaite confusion, varovane, vatukane, vasiye vana ava vaende vanhongo havo nevamwe vanhu. Ndo munamato wangu iwoyo. Tungonamatira confusion kuvanhu vakatora vana, kuti vana ivavo tivawane vari vapenyu. Ndo chichemo chedu sevanhu vagari vese vemuno munharaunda. Taneta ende kana kutsvaga hatichaziva totsvagira kupisa, kungouyawo kuzongounganawo kungotiwo pamwe tichanzwa any outcome, but hatisina simba chairo chairo kana chekuita hatichaziva. Zvinotapererwa ndo patatogumira ipapa, tamirira kutiwo vanotibatsira vatibatsirewo. Tanzwa muchimbotaura nyaya yeurombo kuti ungade kutenga mota kana imba, chii chamunoda kutaura? Nekuti tinoziva munyika muno tinombonzwa nyaya yekunzi pane vanouraya kuti vapfume. Iri nyaya yeurombwa, inyaya yekusaziya. Uchaita hako nhasi asi mangwana hapana. Uchararama 2-3 days ende iwe unonakidzwa here? Imimi muri pamurapa ndouraya mwana wenyu. Ndoonekwa nchimhanya mvimbi nekamotikari imba yangu upstay yakanangisisa. Chokwadi ndichinyatsozwa kuti ndakauraya mwana wanhingi. Zvimwe zvachona tiri kusosera mhuri yedu nemadzinza edu. Ndozvamuri kuzona zvichinzi dzinza rakati kune ngozi kune chi. Hatisisu takazvipara. Zvakaparwawo nevakaenda kare kare. Saka isusu takuda kuramba futi tichiwedzera. Uri kuparira vari kusara. Inini pfungwa yangu, dai kuri kunzi vanhu ava vanobatwa ava, ndinokumbira. Hatisi kuda kuti munhu aende kana kukoti kana kupi. Tamubata munhu iyeye ndoda kudimbura tsoka, ndodimbura maoko, ndochitora maplastiki ndomupisa-pisa, tomusiya. Ndo judgment yatoda kumupa. Hatimuuraye, toda kumusiya achitambura achirwadziwa. Dai matibvumira mutemo iwoyo hurumende, kuti kana munhu tamubatawo isusu zvine umbowo hwakakwana, aiwa inini handina basa nekuti munhu anotongwa, totonga tega. Tikamudimbura hana kwaachanoba, tikamupisa-pisa ogarawo nemaronda orwadziwawo. Tataura nababa vevana vakatoonekwa nevana vachiti baba muzotiigirawo maswitsi, zvokuti nanhasi vari kuti ivo vanoshaya kuti voudza sei vamwe vana vavo kuti vana vari kupi kana vana vabvunza. Nguva yakashayikwa vana ndanga ndabuda ndaenda kuChipinge kubasa, ndiri murodhi ndakuda kunopinda mutare, ndopa ndakaisirwa meseji paWhatsApp nemudzimai wangu akati vana handisi kuvaona. But panguva iyoyo pavakataura ndakangoti kuda vana pane pavari kutambirawo, ndogona kungonzwa anytime wachinzi ndaita sei ndavawana. Saka ndakaramba ndichitokondinya nerwendo. Then ndapinda mutare, vakandisendera futi message yekuti vana nanhasi handisati ndaita sei ndavawana. Ndobva ndambova tichimbotarisa nzvimbo dzinotambira vana kuti hapana here paunogona kuti unovawana. Vatarisa pesa akati nzvimbo dzavanotambira dzese handisi kuita sei handisi kuvaona. Saka zvadaro ndakabva ndati alright rega ndiona kuti ndoita sei. Saka ndakabva ndaudza mumwe wangu ndikati shamwari ndo chimiro chandinonzwa kuti chaitika chikomba. Saka hatigoni kuti tikondinye nerwendo pane chimiro chakaita seichi. Saka takufanira kumanikidza kuti zvinhu zvatiri kuenda nazvo hatichagoni kunozvishanda, takunongozvisiya topinda mubhazi riri kudzoka rinosvika muMbare kuma6 tonoona situation iri kuHarare kuti yakamira sei. Saka ndo zvatakangoita zvokuti tasvika kuChipinge takangosiya zvinhu zvanga tinazvo pamba pataienda, tobva tatobata bhazi raibva ikoko na9 richisvika kuMbare na5. Ndo ratakabata iroro vatapinda tikasvikawo kuMbare zvoshuwa kuma5, then pamba panapa ndakasvika na6. Ndasvika na6 ndakasvika vanhu vakangoungana vachitotambudzikawo nechimiro changa chiripo kuti ko zvinhu zvanyatsofamba sei. Saka zvadaro ndasvikawo ndakangoita unge 10 minutes ndakagara mumba, ndobva ndazoti right regai ndimbobudewo ndimbotendererewo munharaunda kuda ndogona kuwanawo pavari
kana pavakandwa kana pavakaita sei. Asi ndatenderera nemumo wangu wanga ndinaye uya hatina chatakawana kana chatakabuda nacho kusvika tadzokawo mumba tagara pasi ndopatakazoti rega tinowana kunoripota nyaya iyi kumapurisa kubva pavanga vasirawo ivo kuti polisi izokwanisa kuti isumukewo igouyawo panzvimbo. Ndo tingati mafambiro azvakaita mushure mekunge ndaziva kuti vana vangu havasi kuwanika. Baba, toda kuti mutaure zvichida pane munhu akatora vana ari kuona iye zvinezvi. Chii chamuda kutaura kwaari? Inini hangu ndinoshandisa kuti kutsiva ndekwaMwari. Handigoni kutonga kana kumupa mhosva yekuti akazviitirei. Vanhu vanobatwa nemweya yakasiyana siyana. Asi chinhu changa ndichingoda ndechekuti adzose vana vangu vane utano hwavo sematorero akavaita. Anozotonga kana kuti achazoita zvimwe zvaanoita ndiMwari anoziva. Handigoni kumutongera kana kuti ndijajire Mwari pane chiitiko ichi. Asi shungu dzangu dzemwoyo wangu ndedzekuti ukama hwangu nevana vangu tanga tine bondi yekuti ndikaifunga izvozvi zvinondirwadza kuti yongorova here kana kuti yongoenda nomutoo iwowo nokuda kwamumwe munhu. Asi ndaingoshuwawo kuti dai kuri kuti kana kuti achindinzwa akanditeerera adzose vana vangu paakavatora. Ndo shungu dzangu idzodzo. Vana venyu mune vana vangani? 2 iye zvinezvi ndo vari kushayikwa vatiri kutsvaga. Mune vana vangani? Mhuri yangu yose ndanga ndine vana 4. Ava vashayikwa ava ndivo 2 vatedzani vekupedzisira pa4. Nguva iyoyi yakashayikwa vaiviri ava, vamwe 2 vacho vaiva kuchikoro. Vakatosvikawo vachinzwa kuti vamwe vavo avapo. Izvezvi vari kutobvunza mibvunzo yekuti haugoni kuidaira kana kuiansa. Because kana mwana mudiki achigona kukubvunza kuti saka mukurevere kuti tatosara tiri 2, vamwe vedu hatichavaone. Haugoni kutomupindurawo newewo pamubvunzo waanenge akubvunza. Asi wawega kuseri unotoona kuti mubvunzo wandabvunzwa nemwana uyu unorema uyu. Asi nokuda kwechimiro chiripo ndingati ndakangogamuchirawo zvakadaro kuti chero vana vangu vakandibvunza ndichazovapindura kana kuti pari zvino handina ansa yekuvapa yakakwana pamusoro pevamwe vavo. Asi vanotobvunzawo kuti kovamwe vedu. Asi mhuri yangu ndizvo sematsanangura ndaita kuti ndine vana 4, 2 ndo vari kushayikwa ivava vanova vekupedzisira. Munongoziva kuti kana une vana vakawanda kana kuti une vana 2 kana 3, bondi yako inoramba ichienda kune vana vadiki. Saka ndiri kuti ivava vacho ndo vanga ndakatotarisawo, ndo panga pane ziso rangu. Zvinorwadza moyo kuti usvike kurwendo rwaunenge uchiti ndikutoenda kunoshandira vana, wosvika uchinzi vana vacho woenda kunoshandira avapo. Nokuti ndichitobuda ndakatonze deti mutigiro maswitsi, ndikatoti zvishuwa ndiri kuita sei, ndikukuigirai. Saka ndichitotanga kuudzwa shoko rekuti vana havako handina kuzvitenda, because ndaiziva kuti inini vana vangu vandiudza kuti deti mutigire maswitsi. Mashoko amungade kukumbira kunoita zvemutemo nekuti dzimwe nguva unozozvinzi kana maenda kunoti vedu vetu kushaya munhu wonzi munozouya kana kwapera nguva yakareba zvakadai. So zvamungakumbire kuti zvinge zvinoitwa mubereki asvika achiti kushaya mwana? Handizivi zvangu mashandiro evemutemo, asi ndichingoshandisa pfungwa dzangu nemaonero angu semunhu aiita zvinhu zvese ari pagiraundi. Ndaisaita zvokutumira. Ndini ndakaenda kumapurisa mushure mekunge mudzimai wangu vatanga kuenda ndisipo. Ndaenda pechipiri, prosesi yemaitiro kana kuti yemashandiro evemutemo iri very low. Avamhanyire zvinhu handizivi hangu kuti ndiwo mashandiro avo. Asi ndaifungidzira kuti chiitiko chevana handifunge kuti pangambodi kuswera tichiti tinozodai. Zvakafanana izvo kuti tinogona kuti vemutemo vanoti 24 hours. Handitika kuti vatevere kana kuti vaite basa ravo. Handizivi kuti ipapo pakamira sei, but 24 hours munhu anotobuda munyika akatoenda akatorova akatsakatika. Saka handingazivi mashandiro avo, ndo zvandingagone kupindura. Asi pesi yavanoshanda nayo
mukuita zvinhu ndinoona sekuti inenge yakaderera nokuda kwechimiro chinenge chiri panzvimbo kana kuti chiri paground. Saka ndinongoti kune vemutemo kana kuti vanoteterawo mabasa kunyanya ekushayikwa kwevanhu vakasikewo kumhanya nekusvikawo panzvimbo dzinenge dzaitikira zvinhu kana pachigona kuti tiwane help tikasike kubatsirwa nguva iripo, nokuti apa tinenge tichitaura zvemunhu wekuti kana aenda zvakafanana nekuti zvakasiyana nekuti mota dzinonzi dzaroverana mumugwagwa hapana munhu ashaya. Handitika kana dziri mota dzoga tikuziva kuti mota iri kungodhonzwa yoenda ichizogadzirwa, asi kana tichitaura zveupenyu hwevanhu ngavamhanye paitikira zvinhu votibatsira munguva iripo. Ndo chikumbiro changu kune vemutemo. Tirikuona panapa makaunganirwa zvichida pamwe hapatorina vehukama hwenyu hwepedyo pedyo asi community yakaungana nemi. Chii chamurida kutaura nezviri kuitwa necommunity vari pamwe chete nemi kutsvaka Mwari? Ndinonyanyotenda community inoyi yemuYebet nokuda kwekuti kubva ndichisvika ndichibva kwandanga ndaenda ndakangosvika vanhu vakaungana vakangomirawo neni havana kutarisa zvakawanda zvekuti mumwe ndakatanga kutomuonerawo panapa haandizive, asi haana kutarisa zvose zvekuti munhu haandizive. Vari kutongorwadziwawo nechimiro chekuti mwana. Saka munhu wese anova mubereki pakaitika shoko rakadai so anotomhanya nekuda kunzwisisa kuti kochii chaitikawo kumwana. Saka ndinongotenda zvikuru kuti community nebasa rayo rose yairi kuita tiri kuita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Handina dambudziko nevamwe vangu vandinogarisana navo munharaunda. Tiri kutotsvakawo nekutonetsekawo kuti ko vanogona kutibatsira varipi, asi tiri kungozvitaura tiri pamwe chete tisinawo futi anogona kutipindura kuti ko kana padai panofamba sei, kana padai panofamba sei. Saka ndinonyanyotenda zvikuru kune nharaunda yangu nemagariro ose atakaita. Tataura namai vari kushaya vana vaviri avo mumusodzowo vangoti ndinokumbirawo kuvanhu vakatora vana vangu, kuvanhu vakatora vana vatatu ava ndinokumbirawo kuti mudzose vana. Panguva ino ndi panguva yakaoma. Akatora vana dai angoitawo mwoyo kubereka kudzosawo vana vangu. Vana vadikisa ende wandinoti muhombo wacho mwana mucheche ane kaucheche kake kuti mwana akarumurirwa haambozive chinhu. Ini ndaingovatora sekuti matwinzi vadiki vese. Saka ndichimugeja ini ndotongoona kuti ane gore ne10 zvakaita munin'ina wake. Mwoyo wangu hauna kugadzikana, handikwanisi kudya chikafu singazivi kuti vana vangu vadye, handikwanisi kurara singazivi kuti vana vangu vakarara pai, handigone kutsanangura zvakandiomera. Kuona zvino izvi community yakakupfumbamirai, vanemi usiku nemasikati. Chii chamurida kutaura kuvanhu vanemi iye zvino izvi? Chandoda kutaura kunharaunda, kuvanhu vekuchechi yandinonamata Bedside Apostolic Church. Ndinokutendai neminamato yenyu kusvika panguva ino. Musarase tariro, rambaiwo muchindibatsira neminamato yenyu. Muchindibatsira neminamato yenyu. Community havasi kurara, ndiri kuona vanhu vari kurara vachinamata. Nemachechi akasiyana siyana vanhu vari kurara vachinamata. Rambaiwo muchindibatsira neminamato. Vana vangu vadzoke vari vapenyu. Nekuti mudiki anga ane flow. Kwari uko kwari kutorwara ndozviziva. Haana mborara achipisa miri, saka mwoyo wangu hauna kudzikama nekuti handizivi kuti zvakazokwidza here, zvakazodzika here. Vana vangu vacheche vadiki vana vekuti handigoni kutsanangura. Community dai yandibatsirawo yaramba yakasimba neni paminamato. Ndinoziva mafoto evana vangu atekeshera. Vanhu vose kwavariko kunge vangondibatsirawo pakunamata vana vangu vawanikewo vari vapenyu. Chero vakasiyiwa papi ndinoziva vanowanika.
dai vangovadzosawo vari vapenyu. Kana akatora mwana wangu achizvinzwa hake, mukumbiro waitawo mwoyo wekubereka adzosawo vana vangu vari vapenyu. Angoonawo sevana vake, adzose vari vapenyu. Ndo zvandingakwanisa kutaura. Vamwe vatataura navo vati hewo mukana chitsvambe icho kune vanozviti maprofita, kune vanozviti n'anga dzinoshandira. Huyai panapa, kana iri mari yamuri kuda vanokutsvagirai, huyai mutaure kuti vana vari kupi. Isi tiri kukachamadzika uye tiri kurwadziwa nezvakaitika izvi, nekuti kubva musi wa1 kusvika zuva ranhasi tichiri kungotsvaga vana kuti vana vari pai. Tingotarisirawo kuti dai kana pane akavaono angauya akatibatsira kuti tikwanise kuwanawo vana. Vana vashayikwa zvichida mungatitsanangura kuti vecommunity chii chavakaita uye ndekupi kwakaenda vanhu vachinotsvaga. Vecommunity vari kutibatsirawo vachifamba apo neapo. Vana vashayika, vana vakatsvagwa mimigodhi yakatenderedza, vakanotsvaga kumarwizi tichidzika nechekusasu kune karwizi kariko, vakambonotariswawo ikoko asi vana vana kuonekwa. Tiri kungotenderera nanhasi secommunity tichitarisa kuti pangadaro pane vana. Chii chamungade kutaura kune mapurisa? Nekuti tinoziva kuti mutemo unonzi uri kuenda kuti ndikutsvaga mwana, ndikutsvaga munhu hama yangu yashayikwa, monzi chimboendai mozouya mushure dzimungwa mezuva kana kuti mazuva 3. Chii chamungade kutaura zvichida muchikumbira kuti mapurisa anga anoita? Isu tongokumbirawo kumapurisa kuti dai vakwanisa vachibatsirawo kana neveneighborhood chaivo, takwanisa tafamba pamwe chete navo. Kana kune vane mbuka chaidzo dziye dzinonzi dzinofamba dzichifembedza, dzanzi dzauya dzambotendererawo munharaunda, tamboona kuti tinosvikawo papi. Pamwe panodaro pane pavari tikavawanawo vana vedu. Zvichida iye zvino izvi, kana vari vanhu vakatora vana ava vakateerera, chii chamungade kuita appeal to them? Kana kune ari kunzi aripo akatora mwana, ngangovawo nemwoyo wekubereka. Haisi nyore kutakura mimba 9 months. Munozivawo semudzimai kuti mimba inorwadza. Ngangofungawo kuti vari vana vake vari kunzi vashayika mazuva 3 achizozoti mwana adya here, ari pai nguva ino, ari kuitei. Zvakangonakawo kuti kana aripo anongodzorerawo vana, tongosunungurwawo secommunity. Izvezvi tiri kutotya kana ungobuda pamba uchisiya mwana, izvezvi tiri kungodya tonowana vana vasisipo, hatisisina kugarisika senzvimbo inoi. Takutongokumbirawo dai takwanisa, kana dai vakwanisawo vane vana vachidzorerawo vana vedu. Kuitwa matsananguriro ari kuita mai vevana kuti vana vaingotamba varipo apapa pavanosingotambira everyday, panovapamba panovapakiti, but vana vongonzi vangoshayika. Zvinhu zviri kutityisa, zviri kutivhundutsa. We are no longer safe kana tikada kuzvitarisa. Zvinhu zviri kuvhundutsa munhu wese pakuti mazera acho evana 3 years negore ne10, vana vongonzi haasisipo, mwana vongonzi aenda. Ende tiri kunyanyobatikana kuti hapana akaonawo kuti zvafamba sei, kuti hapana mota yambopfuura, kana kuti hatisi kuziva kuti vakatorwa nenzira ipi, kuti mushonga here, kuti vakaisirwa something pamahandkerchief vana vakangokidnapwa zvakadaro here. Nekuti vana takatsvaga kwese uko, asi chinotishamisa ndechekuti mwana negore ne10 months angafambeka kusvika kumhero uko. Kana 3 years kacho akangakwanise kubereka mwana, kuti vaite sei vafambe nemwana. Saka zvinhu zvakangoma, zvinhu zviri kutirwadza, zvinhu zviri kutiremera isusu semhuri, kunyangwe vanhu vecommunity. Tinotongokumbirawo mapurisa edu, toziva achibata nyaya vachisvika kure nadzo, toziva zvevamwe zvichimboita. Saka isusu taakutokumbira nemweya waMwari kuti Mwari vapindire kune whoever achaita nyaya. Mapurisa atongopuwa simba, hurumende dai atibatsirawo. Taakutya kurarama muZimbabwe, kana vana tiri kutongofamba tuchienda kuchikoro taakutya, hatichambozive kuti zvichazovei kana kuti chii chichaitika. Asi dai mhuri yeZimbabwe yangotibatsirawo, kuna angoriwo neinformation
vangotiudzawo kana kuchingoitwa maroadblocks kana kuchingoitwa hatizivi nzira dzavanoshandisa, they know better than us. Takutongokumbira kuti vana tivawane nekuti haizi nyore kuti ushaye vana vezera iroro 2 days. Mwana kana ndinaye anotochema ndikambopusa 1 wati mondisipo ini nemai ndinogona kumunyararidza. Hatizivi kuti ari kunyararidzwa nenzira dzipi, kuti ari kudhiragwa here mwana kuti angorara angonyarara. Hatizivi kuti mwana ari kurohwa here kunzi anyarare. Zvinhu zvakangooma tikada kuzvifungisisa, saka tiri kurwadziwa. Vana ava vari kunzi vakashayikwa nguvai? Vanzi vakashayikwa kuma11 makuseni. 11 kuseni tinoziva kuti vamwana vechikoro vemasikati vanenge vachifamba vachienda. Kana vari vanhu vari kufamba, vamwe vanenge vachienda kunotenga chingwa, vamwe vari kunotenga. Tikona pava titori padhuze nepamatakishop. Matakishop akatotesa nemagedhi. Pese papa hapana kana ari kuti akaona anything. Ndozviri kutaurwa kuti hapana akaona anything. Nokuti vana vaitambira apa vachivashayiwa vana vanoti vakaenda patakishop apa. Patakishop some few steps away mukada kutozvitarisisa. Vanoti vana ndabva kuna vana manje but havana kana 5 minutes vana ndavaona oshaya kuti vadisappear vana vachienda kupi. Tinoziva tinombonzwa vamwe vanoti vanobatsira vemachechi vanonamatira. Ndeipapiwo yamungade kupa kune vanhu vese? Tinokutokumbira rubatsiro, tiri kukumbira rubatsiro ende tiri kubatsirikawo nemashoko atiri kunzwa kutaura vane zvavari kutaurawo zvandisingagone kuti ndidisclose pakuti chinji chaonekwa nevanhu veruzhinji. Pamwe naivo matsotsi vanogona kutenge vakaita se vakatotarisa vakatozotitangira futi mo. Asi tinongokumbirawo rubatsiro kuti vanhu kwavari ikoko nemweya waMwari vangotibatsirawo nekunamata kana kunamata kosi tinovimba muchinamato tinovimba naMwari. Kazhinji kacho tinonzwa vanhu kuti vanoti kana vashaya munhu kana mwana vakamhanya kumapurisa, mapurisa anombovati aiwa munozouya nguva yakati. Apa mapurisa vakakurumidza kuresponda here? Mapurisa vari kuuya here? Zvakafamba sei vanhu vachingobva kunoripota? Alright. Mainini pavakashaya vana vakanoripota kubase ndiko vakaenda vakati vakatorwa mafoni namba zvikantozokufonera imboita sei imbonotsvaga 24 hours adzaita sei asadzadarika vachimva vadzoka mbotanga kukontinya nekutsvaga. Saka isusu usiku takachizoenda kunotsvaga kupolisi kukwadzana 2 ndokwatakaenda tikanoasistwa vakatora mastatements avakatora vakati tinozodzoka zuva ramangwana racho kureva nezuro nemafotos evana. Saka vanonzi vakatora futi imwe information asi kuti batsira mapurisa ari kubatsira kuti izvezvi vangu vatombori pano. Iwo mutemo unoti kana tashaya munhu wombopuhwa mahours akawanda. Tanzwa muchitaura kuti zvoni dai kuri kuti kana zvichikwanisa vaite maroadblocks. Tingati here ipapo mutemo zvichida unokwanisa ngouri kutiregerera kuti pamwe munhu akamhanya kunoti ndashaya mwana nekuti mwana we3 years hapana kwaangaenda. Ingadai vachibva vatokurumidza kuita zvamataura izvozvo zvekuti kuisa maroadblocks kunzvimbo dzakasiyana siyana pamwe zvingabatsira. Okay. Ipapo tinokumbirawo hatizivi kuti vanhu zvinofambiswa sei, but tine chikumbiro chekuti ndikaenda ndichiripota nyaya yangu, ndikaenda ndichiripota dambudziko rangu, whether ibase kana kuti kana titori naro base tinofila kuti takachengetedzeka, tine vemutemo vatinavo vanenge vachitibatsira. Saka tinenge chikumbira kuti panguva yandenda ripota nyaya vakakwanisika kusumudzawo musoro neniwo samai ndove nehope nekuti kuti ndizoripota kupolisi ndo inenge iri last hope yangu, nekuti mwana ambotsvagwa tashaya tobva taenda kupolisi kunotsvaga. Manje tikazonzidzokerai munotsvaga 24 hours asadzadarika kune kamwana kadiki kasingatauri akanyango kakati yes atiitirwe nazvo zvakanaka. Saka tinenge tichitokumbirawo chikumbiro chekuti vanotigonera basa redu semapurisa, but tinokumbirawo kana taendesa nyaya ingobatwa zvakanaka kana kuti chop nekukasika. Tiri kurwadziwa zvikuru munharaunda muno nekushayikwa kwakaita vana. Ndiri kunzwa kubatikana, ndiri muberekiwo
ndinewo vana nevazukuru vandotochengetawo, but ukanzwa situation patasvika ipapo kuti vana vakatakurwa vatone 3 days atiri kurwadziwa munharaunda yeBedtable munomu. Dai Mwari vatibetsera, handiziva hangu kuti tingataura tichiri kudii, aisisu tinongotenda kuti Mwari, dai Mwari vatinzwawo vana vawanikwa. Muri mai doti muzvise mutsoka dzamai vevana ava, chicha mungade kutaura vari pai izvozvi? Hachii chinorwadza, vari kurwadziwa mama vacho. Handikwanisi kutaura kuti ndingati asi vari kurwadziwa, zvinhu zvinorwadza semubereki. Watorerwa vana vako 9 months kubereka 9 months, kutakura 9 months nhumbu, wozongonzi vana vashayikwa. Zvinhu zvinorwadza. Chii chamungade kutaura kuvanhu vari kuita zvakadai, varwadzisa zvakadai so? Kana uine mwana wemunhu uchiziva kuti iwewe ndiune mwana wemunhu, dzosa. Zvinhu zvinorwadza. Dzosai vana vedu we. Zvikutirwadza tikafamba sei, nekuti chikushamisa ndechekuti hapana kana munhu wana akaona zviri kuitika, vanhu vachitamba panzapa panoswera paine vanhu. Utingi kuti hapana munhu wana akaona iri kuti auye forward, kana kuti vanhu vari kutya kuuya forward. Vanhu vasatyi because hatisati tamboona zvakadai. Next door vana vatatu. That's so bad. Tinoziva kuti kare unonzi usafambe nemusango munotyisa, usafambira apa panotyisa, asi iwe tiri kuona kuti mudzimba pakatochena. Chii chamungade kutaura nechitiko chakadai kuti vanhu iye zvino izvi vakuita zvinhu pachena pakadai so? Ipapo pakashata iyo nyika yedu mazuva ano nesatanism iri kwei. Vanhu vangoita zvese asi hazvo zvatiri kutarisira. Taifanirwa kuti dai vanhu vakaona kuti vana vachecha 3 years nemakore acho ari paya, zvinokutorwadza izvo. Ndatokwana. Chii chamungade kutaura imimi kuri kuti vanhu ivava vaita zvakadai so zvavakateerera mashoko ekuti vanzwe kuti vakwanise kudzosa? Tichikurudzira tichikumbira kuti dai vanzwira tsitsi kuti vana vadika, vana vachecha vasiyane nazvo izvi, vatsvake zvimwe zvekuita, noti vana vadiki vakadaro. Saka toti vana vedu vofambira papi, votambira kupi, nekuti padzimba kamuzva muri kuona hakusi kumusango. Dai vari vana vanoenda kuchikoro taiti papo yakawandirwa kumakombi uko, anje kuingwa payadi pamba. It's not good. Tikuona izvinezvi munhu wechikuru, muchikura makambozvinzwawo here zvakadai so izvi kuti mwana kungoyerekera angoshayikwa pasina aona kuti zvafamba sei? Vatatu vese nguva imwe chete? Patakakura hatina kuzvinzwa zvese izvi, hatina kana kungozvinzwa. Taifamba kana kuenda kuchikoro, taifamba uchienda kure netsoka uchidzoka kumba manheru, pasina zvese izvi. Izvi takazvinzwa takarwadziwa, mai ava tinotonamata navo. Shoko rakatosvika manheru kwedu tiri pamusoro apa, zvikanzi vana vashayikwa, vanga vachitamba vanoitoti vaziva, vandonyanya kuziva vaviri, wepapa ndivo vandinazonyanyadzoziva. Vagoshayikwa sei zvikanzi vana vanga vachingotamba. Saka mai vanga varumba muzukuru wavainaye achisuka, ndobva vati vana vashayikwa, zvagofamba sei? Zvikanzi ndozviri. Takazouyawo tikawana mai vacho vatenda kumapurisa vana pasina, asi takarwadziwa nechiitiko ichochi kuti zvagofamba sei kuti vana vanga vachingotamba, vana vongochayikwa vachingonzi vaenda patakishopu padhuze-dhuze. Tichikura koko tinoziva kuti munhu wainzi itya shumba itya mhuka, asi vana ava havangange vakatorwa nemhuka yakavatora. Chii chamuda kutaura pamusoro pezvakuitika muvanhu iko zvino izvi kuti hatichanzwirana, munhu akungozvifunga iye ega? Ichokwadi, vana vemazuva ano havachadi kushanda, vakuda kungorarama, kungowana mari from anyway. Isi takakura tichirima isu, ini ndakarima ini ndikayarusa vana 8 noti vaone nyembe, asi taisakura tikatotenga dzimba dzinokurima idzi. Asi unoona vana mazuva ano kurima chaiko havachadi. Kana kuita chimwe chinhu unongoona wakangoungana wochaya kuti meeting yavanenge vachiita ipapo ndeye kokushanda. Chinozipa chinobva mune chinoiraka. Asi vana havachadi kushanda vana mazuva ano. Ndodambudziko randiri kunyanya kuona pavana vechidiki kuti vakutokanganisa. Munhu ngaadzidze kushanda, azive kuti upenyu hwangu hunorarama nokuzvisenzera, ndokuti ndo zvati hazati ngozonzi sakura idini tichindawo kuchikora asi tichidzoka tichisakura. Upenyu hwedu hahunombotinetsa.
varume vedu vaishanda vachitambira mari shoma nanhasi anokutambira shoma asi takatoyarusa mhuri vana vakatodzidza mufunge. Saka vanoda kukurumidza kupfuma vasina kushanda. Isu takashanda isu dzimba tikavaka kumamisha ng'ombe tinadzo, mbudzi, huku zvese muno dzimba tinadzo vanhu toroja. Asi unoona hadi kushanda yanda kungotoonekwa kungofamba nemota komota waiwana kupi. Zvinhu zvinototinetsa kungonoya kutofamba nemota asina mbosevenza mwanga asingatomboendi kuchikoro waiwanepi mari. Vana ngavadzidze kushanda. Izvo ndo zvandoda kutaura kuvana vechidiki kuti aiwa vana vechidiki dzidzai kuzvishandira kuti murege kuita zvinhu zvisina matoro. Tinoona dzimwe nguva panotaurwa nyaya yeurombwa, nyaya yekunzi chekeresai, panenge paine n'anga, panenge paine vanhu vanenge vati ukaita chakati unopfuma. Chii chamoda kutaura imimi kuti hurumende iite kuvanhu vanenge vachikurudzira vanhu kuita zvakadai izvozvo? Hai, ndoti kuvanhu vakadaro ngavasungwa. Nokuti dai mushonga yaiva kuvanhu vaizosenza iri ndezvenemezvo. Unorombe chii? Dai hurumende ipapo yaitibatsira kuti tikaona munhu anenge achirombesa vanhu asungwe. Ngavasungwe. Nekuti tarisai muone zvinhu zviri kutokura. Vana vanongonzi vana vashaikwa. Vanhu vaizvo vazukuru ndatoya kuno ndatoti murorasara wakabata vana. Kana ndodzokera uya umboona umwe wake. Taakutotya. Asi tatisingambozvizivi kudhara isu taitofamba mutunhu vana vachienda kuzvikoro vasina chavanomboona. Asi zvinhu zvakutotyisa kuti vana vokungoswera vakavharira mugedhe agova mwana rudzi akangonotamba ashaikwa. Imimi muchikura maitotamba. Zikana kunzi aiwa ezvezvi mwana hapo aenda kunotamba. Taitotamba tisatienda kushuma, kunodhigidha, kunzizuko, tichidzoka. Vabereki vedu asina totoya takatakura masvinga euni, toyatojata. Huni dzedu dzokuzovesa mangwana tichibika zviko tikachienda kuchikoro. Tatisina kana dambudziko kusina zvese izvi. Tikakura zvakanaka tikatozvarawo kuti tikatozvarawo vana vangu ndakazvara 18 vaitoenda kuchikora vaitofamba mudunhu rine shumba wakaribo. Ndokwandogara ini kune shumba, kune zvese, kune nzou. Asi nzou dzakatonaka kane mukapa vanhu sanda kutoona. Asi ana edu akatofamba mushumba mune mushato, shato dzirimo unotodziona mukariba mamuziva munyaminyami. Asi takatoyarusa vana tirimo. Dai zvakadai taivayarusa. Muno ndo mutotorerwa vana muno musina kana matoto ndo makanaka zvemuchirungu chavanoda. Votorerana vana ini zvinondirwadza pana. Ndakaremerwa nevana. Iye zvino izvi tiri kuona kuti ana mai vevana vakaremerwa hatingataure navo. Imimi tokuisai mutsoka dzavo, chii chamungade kutaura saamai kuvanhu vatora vanhu? Hai, inini ndachiti vana kana vaine vana ava ngavavatsore. Hauna hako zvaungaita, hauna zvaungaona. Asi kana kuine vanotibatsira unogona kuti vana ava vadzoke. Aiwa, ngazviitwe. Vana vadzoke nokuti zvinorema. Vana vatatu, umwe wacho ndamudikika. Vanotoiswa pamba. Zvokuti ndiki zvinhu kandaitofunga kuti zvana zvasusunira kudai. Asi ndakazonzwa kuti kumusana kaka kanofamba kanoende. Zvikuru kuti munhu wakatongeta mbunyikidzo yekungotora vana padhuze. Vana mai vakarevara zvavo. Ndakarwadziwa mufunge nokuti kamwe kachona akadiki. Akasviki kana kusifurawo. Zvokuona kuti munhu wakatoita utsi. Dai Mwari vatibatsira. Vana takavashaya. Mazira acho evana nepavakashayirwa nenguva yekuvashaya yacho yakaitawo kuti Zimbabwe itirimuke. Nekuti vana vaingotamba pano pagedhe pano. Dai kwakuri kuseri uko kuda taiti kwakati one day. Zvino munomu kana makatarisawo. Kana pokuti vaitambira apo pamumango apo. Nokubva pamumango nokuenda pamatakishop apo pamuri kungoona misa apo. Ipo pamatakishop apo panganzi vana vanganzi vanyangarika within 5 minutes vana vatonyangarika. Azvinyatsoita. Saka vanhu vakavhunduka and nenhamba yevana 3 one time. Age yevana less than 5 years. 4 years, 3 years, 1 year, 10 months. Dei mwana we 1 year 10 months akawanikwa ka taiti kuda kuti tunogona kufamba vakatetereka vakanakidzwa nesikavanakidzwa. Kana kuti kuda kwakapfuura mota yairidza ndiri kunoitwa maadvertisements kuda vakateverawo mota yairidzwa kana kuri kuti yakapfuura kwako ke 1 year 10 months. It's not practical. Zvino and zvadaro vana vangoguma kunzi vaonekwa vachitamba kuseri kwematakishop pabholo pavanositamba vachitambisa mvura. That was that. Wakapedzera kuvaonawo wakanzwa vachitaura iye ari mutakishop make ake vana vachitaura vari kuseri. Ndiye wakapedzera kunzwa nezvavo.
ende nokubva atoti aiwa vana varipo apo vabvunzwa akati vana varipo pangu vaitambira apo vanyarara manje asi vanga vachitaura varipo ipapapo kubuda kutowana zvavari kutotambisa zvinotoripo zvitori zvinyoro kuratidza vanga vaitotamba nemvura. Zvadaro vana vokona kuonekwa trace saka zvongoratidza kuti pamwe vakapinzwa mumota because dai vakafamba vakaonekwa ende munomu mucommunity munomu i-identity vanozivana vanava havasi vanhu vanopfigirana magedhe vasingaonani vanozivana unlike kulow density vanotoziva kuti uyu mwana wakwanhingi ungadai akatodzoswa navamwe mai kana vemusika kana vapi kana nani dzokera kumba iwe dzokera kumba mai rei mwana wenyu uyu mai nhingi mwana wenyu uyu wanga woenda uko sekako kanodhanaira kadiki ako hakuna kwakaenda. Madzimai ari muno ari very vigilant vanozivana vanodanana ende kana mukatotarisa nezuro vava vakaungana panapa haminoti mathousands mangani for the sake of these children. Saka vana vanhu vanodanana zvekuti vanhu vari muno vanodanana zvekuti havaimborega vana ivo vachifamba. Saka zvinoreva kuti vana ava isusu takungofunga kuti pamwe vakanyamurwa nechakavatora chikaenda nacho zvisina trace because paifanirwa kuzomboonekwa kuti vazoonekwawo pakati just like kurasika kunoitawo vamwe vana anonzi waonekwa kuna Kikimeni waonekwa kwakati achitaurwa izvi hapana panonziwo after that wakazomboonekwa here kunze kwokunzwikwa nomunhu womutakishop vachitamba vari panze that was that hapana pavakazombonzwika futi. Iye zvino izvi chii chamungakurudzire kuti vana mai vange vanoita nevana nekuti zvaakutotyisa vana vaingotambira pavaisitambira mazuva ese asi vabva vashayika? Ichokwadi kungoti mayadzi edu zvedu anaya madiki vana vava vangojaira kusocializa asi chavapo kwatova kutongosungira vana asi ndiyo nyika yatingararama here yokusungira vana tingararama nyika yokusungira vana kueducation tinoti chi vana vanofanirwa kuwana physical education. Saka physical education yacho achaiwana papi iye akangopfigirwa mu 200 square meters achatamba sei and kana socialization yevana ivava vakutozononetsa kuchikoroko because havachagoni kumixa nokuti unongogara rumba mai vake. Tiri ipapo futi vana vacho even vakavapfigira asi ma-ECD vachaenda kuchikoro magrade 1 achaenda kuchikoro saka vabereka vachatoendeka kumabasa and asi mabasa ose anopa mari yokuti unogona kuzonge uchiwana musikana webasa wokushanda naye. Saka voita sei votorega kamabasa kuti vaperekedze vana ku-K8? Is it practical? Inyika rudziya tiri kuda kutena nyika yedu because isisu ma-citizens tisu tinogadzira nyika yedu tiri kuda kutena nyika yedu into chii kuti ite a forest a jungle iyo kuwadzana extension ite jungle. Tinoziva vanhu tichinzwirana apa kwashaya kunzwirana uku hapasina kunzwirana ndo zvendingangokumbirawo zvokuti vanhu vari kufungidzirwa kuti kana kuda tikatorawo vanonzi vematrix tinongovanzwawo kuti vanobatsira dai taivawo nemari taitora vematrix votibetserawo mapurisa achinda nekwavo vemutemo vachinda nekwavo vematrix vachinda nekwavo kuda tinogona kuumba chinhuwani tikabudisawo vana kuda vakadzoka. Chivimbo chedu nchokuti vana vadzoke vari vapenyu asi kana zvaramba mheno asi katizive kuti vana vedu vakafamba sei tingagara here mudzimba tingoti vana variko hatizivi kuti vari papi. Zvinorema kuti vabereki vangogara tichiti vana vedu hameno kwavari vakazongoinda musi wa1 October iko zvinoti vamuna December hatizivi kuti vana vedu vari kupi chii chakaitika zizi. Vanhu vakaungana kudaro MP Honorable Matambo venzvimbo yekuwadzana vauya kuti vazouya kuzoona paground zviri kuitika uye kuzobatsirana nemhuri idzi. Chiitiko chatasangana nacho uye chatakatarisana nacho pane nguva ino chiitiko chinosuvisa nekuti mubereki wese chinhu chaanokoshesa vana vake anoshanda anokoshesa vana vake anogara pamusha anokoshesa vana vake. Mai anopa ishe nenyasha nadhala ndimai vane ndiro dziri mumba dzakamirira kupakurirwa vana ivava uye pakati pevana ivava vatatu umwe wachona anotonzi anga ane flu. Kana makaramba makatarisa hapana chiso chiri panapa chinoratidza kufara. Kunyangwe ini semutungamiriri wenzvimbo handisi kutaura ndiri munhu akasungunuka
nekuti chinhu chiripo ndechekuti mhuri iri mukati memba iyi imhuri yakatarisira kudzaka kwevana. Saka shoko rangu kunzoko riri kuti kunyangwe ane donhwe reinformation, kunyangwe ane donhwe reshoko ringabatsire kuti vabereki vari mumba mavane mazuva 3 vasina rugare, vasingakwanise kurara, vakwanise kukumbana nevana vavo zvekare. Imi sema-MP ndimi munopinda muchiita mutemo mudare reparamende. Mukaona zvakanyorwa panapa madzimai ari kuti 24 hours dzei ini ndashaya mwana wangu. Munhu oenda kunomhanga ndashaya mwana. Mapurisa tichitaura unotodza kuti munguva vanenge vachitotange vakatoneta vari pabasa pacho. Asi ndine agency yekuti ndashaya mwana wangu. Chii chamuda kutaura kana kuti ndezvipi zvamuchanotimirira imimi kuti mutemo wakadai so uyu unge unochinja kuti munondipa nguva yakareba kuti muzotanga kundibatsira kutsvaka mwana. Ndinotenda zvikuru nekukwanisa kuona chinhu chakadaro. Makacherechedza vatungamiriri kana kuti vatumwa venyu, varanda venyu kudare reparamende. Zuva ranezuro vakanga vakapfeka zvitema mudare reparamende. Ichi chakanga chiri chiratidziro chekuti tiri kunyunyuta pamusoro pekubhinywa, kumbunyikidzwa uye nezvinhu zvakafanana nezvekutsakatika kwevana zvakafanana nezvatakatarisana nazvo muzuva ranhasi. Saka isu ticharamba tichienderera mberi tichitaurawo futi nevatungamiriri vane chekuita nemapurisa uye nekubata kwemapurisa nekunadzurudza mutemo kuti kana pachinge paita nhau yakafanana neyatasangana naye pamusha uno, mwana ane makore asingadarike 2 wokutanga nevamwe 2 vakanga ane makore 3 kana vachinge vashayikwa, mutemo uti hapangamirirwi makore anode hours anodarika 24 hours kuti patange kuitika action. Chii chamunoda kuvimbisa imimi kana kuti ndeapi matanho amuri kutora kana kuti rubatsiro rwamuchapa nharaunda inoyi kuti vanhu vanogadzikana? Nharaunda ino ndoda kuti ndivimbise kuti zita rekuti kuwadzana rinoreva kuti tinowadzana. Mukatarisa kuungana kwakaita musha uno kunoreva kuti tese tine chidonzo rimwe chete rekuti tiite kuti vana vaite sei vawanike pane uya angave anawo kana kuti pane nzvimbo yavangadai vanayo. Saka ndoda kuvimbisa nharaunda yekuwadzana kuti inisa MP wavo ndicharambana ndichishanda mberi uye ndichiisa simba rangu rese ndichigogodza mukova yose ingade kubatwa, ndichitaura nevose vangakwanise kunge vachitaurwa navo kuti tibatirane tese pamwe chete mhuri nevana vasiri kuwanikwa ikwanise kukumbana nevana vavo zvekare. Tiri kuona isusu kuti pakambenge paine death penalty, munhu auraya ngaaurayiwewo, asi zvinezvi yakabviswa. Ndezvipi zvamuri kuramba muchirwisa imi mudare reparamende kuti vanhu vari kuita zvinhu zvakaita seizvozvi nekuti akazike kutanga kunzwa kuti pane vanhu vauraya for ritual purposes kana kuti kune munhu abamwa neumwe munhu, mutemo unofanira kusvika papi kuti uite kuti vari kufunga kuti vangangoda kuzviita vasaite zvakare? Chekutanga ndoda kuvimbisa kuti nhau yedeath penalty kubviswa kwayakaitwa yakabviswa hongu, asi panoiswa mimwe mutemo yakaomarara zvakadaro yekuti vanhu vange anonzi deterrent measures kuti vanhu vakwanise kutadza vakwanise kutya kupara mhosva yekuuraya. Asi pachiitiko chatakatarisana nacho chino ichi, ndinoda kuti kana tichitsvaga vana kana kuti tichibatsirana tese kutsvaga vana, ngatitsvage vana tiine tariro imwe chete yekuti vana vawanikwe vari vapenyu nekuti ndo mune shuwiro yedu. Mashoko amungade kutaura ekupedzisira kunyanya kune vanhu vaita zvakadai so izvi kana kuri kuti izvozvi vakatorana vana ava vakakuteererai? Mashoko angu andinoda kuti nditaure kune vanhu vakateerera pano pamwe chete neuyo angadara achiziva pane vana ndeyekuti mwana anochema achichemera mai vake, mai vanochema vachichemera vana vavo, nyika inochema ichichemera mai vavo, nyika inochema ichichemera vana vayo. Saka ndoda kuti kuna uyo angadai aine vana kana kuti kune vavo vangadai vaine vana kana kuti kuna uyo angadai aine information ingadai ichikwanisa kutibatsira, anzwe moyo wokubereka, anzwe moyo wokurwadzirwa, vakwanise kutipa information yose ingakwanisa kutibatsira kuti vana vakumbane nemhuri dzavo. Hatina rugare MP, hatisi kurara mudzimba, mvura haisi kudzika. Imi sevakuru tibatsireiwo kuti kana dambudziko rakadai ratiwira mutibatsirewo tigone kubatsirika. Honai kuungana kwatakaita pano tatopererwawo, tibatsireiwo sevakuru vedu. Patasvibona muchisvika tanzwa moyo yedu kunyevenuka nokuti tafunga kuti zvichida mune kurumwe rubatsiro rwamuchagona kutipawo secommunity kuti tigone kuwana vana vedu vari vapenyu. Mazuva ari kuwanda, nguva iri kufamba, hatizivi kuti vana vedu vari safe here, havangavi safe kana vambotorwa mumaoko emhondi dzakadai. Saka tibatsirewo nekuchimbidza kuti vana vedu vawanikwe vari vapenyu. Amen. Hurumende yose kusvika pane vatungamiri
vakuru vava kuziva dambudziko ratasangana naro semusha. Hapana patiri kusiya kugogodza kuti tiendere mberi nekutsvaga kuti vana ava vakwanise kudzorwa vachisangana nevabereki vavo pamusha. Kunyangwe neni saMP wenyu handinawo kukwanisa kurara nekuti ndine vana ndakabereka. Saka hakuna anokwanisa kurara kana musha wasangana nedambudziko rakadai. Takamboona mazuva mashoma apfuura kuti kwaMurehwa kwakamboitika imwe nyaya yakaitika seiyoyi. Ende pakanonoka kuti kwaitike nyaya asi maperero azvo hazvina kufadza. Saka toda kuti tidzivirire kuti zvisaitike kuti tisangane nazvo panapa semhuri.